Una makore mangana mwana? 16. 16. Uita form ai? Anifana ndi form 4. Form what form 4? Seke tulina mwana school. Pana mumwere muno wasikarura kunge ari mundari. Achizwa nyaya yako. Kwete. Uri comfortable nevanhu vesalungu? Unonzani? Amanda Membele. Ukuchema nei? Nenhau yekubatwa kumbundikidzwa kwandakaitwa neMwanasikana Chitala. Anzani? Strikers Chitala. Chitala. Anogara kupi kuma? Anogara kuShweshi, asi anoshanda ari kuHarare. Chitaura zvekuti? Zvakaitika ndezvekuti... Taurisa? Zvakaitika ndezvekuti nemurume uyu akandiapproach ndinobva ndatanga kudanana. Tadanana pane mumwe musi wandaitoendesa foni kuchaja kumba kwake. Asvika ikoko abva pane varume vaviri Vari vaitaura navo nemushandi aisona masaga echibage. Saka ndakabva ndangopfuurira pandaenda kumushandi sezvo ndewandegara ndichipa mafoni angu kuti achajise. Varume veyo vakabva vatobva panguva iyoyo, iye abva anopinda mumwe. Pandati iwe solo ndisiro foni yangu pachaji, abva izvoni nhasi handisi kukwanisa mwedzi mutete. Pandati mwedzi mutete uchirevei zvakanzi endonesa wega. Pandati tangani ndichiisa mafoni yayi ndega ndinga mazvese unombesa wani zvakanzi ukamasiya ipapo umaona ari papo. Ndati ndomatora mangwana zvakanzi havasi kutombochaja umaona ari papo. Iwe ngonoisa padhoa pando panochajera mafoni ako. Ndati alright. Momeka ndakapinda ndichida kuisa mafoni pachaji. Ndakaona imwe chaji yangu 1 isipo. Pandabvunza kuti ko chaji yangu 1 kupi zvakanzi yatorwa namudhara. Ndiye akatondipindura mukomana wake. Ndati alright, ko nemudhara ndikumbura kuiswa foni yangu pachaji nechaji yangu yamari kushandisa zvakanzi mira ndikutorera. Apo paipinda mubedroom osolo akabva avhara dhoo abva akira. Abva watanga kuseka. Kozina ndaudzwa kuti nini handichakwanisa kudanana nemi sezvo mune mhuri. Pakutanga angambonditi ndine 22 years. Pandati alright, inini zvekudaro nemi handichakwanisa zvakanzi waifungoti wakangwara. Inga ndakakudza wani kuti handirambike zvekudaro. Pandati muchirevei kana muchidaro zvakanzi inini handisi munhu wechiwaiwai zvaunofungira. Ndati alright, chindipewo chaji yangu ndise foni pachaji. Zvakanzi chaji yako ndikukupa. Ndati alright. Pandagara fundi ndakagara inenge awa kuenda kwekuma2. Ndasvika kumapasti 3 pandati nemi chiri chajera pamandivharira dhoo muno. Ichi zvechajeri zvakanzi muno mausi kutombobuda. Kubva ipapo wakabva nditi zvoni Amanda ndada kurara neyo. Ndakati handikwanisi kurara nemuchi mwana wechikoro. Pandakadara nema ndemupfungo ndo zvamuchandidaro. Zvakanzi zvakutotaura izvozvo nezvekutopenga ina asi munhu wechiwaiwai. Pandati kana muchiti munhu hamusi wechiwaiwai, ini zvakutaura handisi kutombozviteerera. Ndomabatiro akabva andita kubva musuwo kusvika mangwana makuseni. Abva angomuka achienda. Wakararama? Wakasvika kumba wasvikoti ndararama? Ndakatsanangura kwandandarara, but kuti ndizotaura kuti arara neni handina kukwanisa ndaidya. Saiko zvavachichiita? Tichiona ndisekuru. Ndisekuru pachii? Baba vamai vamama vangu vangu vakarora tete vake. Madziona nyaya dzemacharges. Vana vanobvizwa futi mukudzidza. Asi munhu angosiyiwa kudzidza kupere. Asi munhu anofanwa kuripira mhosva yake ndizvo. Ini ndoti nini nyaya inofanwa kuvhurwa dhoketi futi. Ari kudyiwa nenguva.
dai auya kudare zvichifamba achigadzirira upfeko makake andizvo zvazvinoita nokuti vana vadiki haabatwa. Isi tobva tangoverenga bhailoreni mwana mudiki aita sei nokuti ndo mutemo wedu kwabusha wabva kuchivesha kwose wauya kwabusha ndokumusha vangu ari kupi munhu wacho akaita nyaya ndiyake ari kupi mutirano aiti kwekwe pandakapesera kunaitaenda kusha kwake achiti anotowanika nhasi kuharare aiti musi wa 29 May pandotanga ndakavhura nyuku ranchi kuharare kwekwe kuti kudiwa kudara kanyuzozvazvakadzokedzerwa harisi valid kana mukarisiya ikoko inanhuye ikoko zvokudaro zvichiwaiwai kasi titangotaura kuti nyaya yedu bhailo redu chamutonga zvipamutemo kuti mutemo wekushanda muzvimbo wedu wabusha ndizvo nyaya yako tinoinzwa musa 12 handiti musa 12 iko zvinozvi murume ari kuri ari kundisendera mameseji muna iphone izvo ndichipedza akuramba achipara mhosva pamusoro peimwe mhosva papeduwe vana havabatwa regaidzive shiri mazai hana muti andizvozvo titangoramba isu titangodzokera tsika dzedu chete zvichiwaiwai zvaachazvoona yuvhurika waisamupurisa fingerprint manje wapiswa nepoto zvakuramba chikunwa chiyazikanwa nefoni yacho yaita alright ozaramba alright gara zvakwana nyaya yako yekupinda musa 12 meseji yakwana yaita tinoida panapa nokuti dare irori ndo richatonga nyaya yako handizvozvo kasi murume tikamuona nemhosva ane mombe dzake dzosvika mumateni aiperere ipapo ndosaka muno mune one stop center muno munoitwa mamaintenance vesocial welfare vesimudza rwakwakone kwenye kumatare amamwe haite izvozvo panomirira madzimai varimo mapurisa ari apo saka ati isu tichipedza neutobva tangomuta inofa saka angozisa nyaya yake kuzonomira yakaita sunga handiyaramba yaita hanzi young lady do you think kuti you are dealing with a village ndari boy, you are dealing with a well-trained ninja in all operation aspects. I trained all tactics, so don't underrate me. Have you delivered yet? Akutarisira mwana. Copy and paste kuna mama. Isi ndo zatoda guys. Over tutumirwa message. Young lady. Arikupa mwana mdiki kuti young lady mwana wake. Ani makore mangani baba? Nda kushwa ma 40 years. Tokona msatoko. Anza awe tibasire ukadera SlyMedia munhu auye azitu dari kwamambo kunomhanywa simuka kumwana kunamisa 12 anditi kana watadza kuuya nhumbi yako imwedzi mingani 9 kana watadza kuuya vabereki vako vanouya vanouya nefoni mazinzwa munouya nazvo kasi ipapa anenge amhanya kudhara musatkezve enda here Glory to the Muriwo. Na
Reverend Mike. Now we share the way we are doing.